Zvazviri kureva ndezvekuti tikasvika mugore ratiri kubata mangwana iri 2026 zvinoreva izvo akuti 2027 ZANU-PF inenge ichienda kukongresi kundotsvaka nhungamiri dzichazomiririra bato reZANU-PF musarudzo dzegore ra2028 ndokunge kana bhidhi ya2030 ichinge yafeila. Panapa mashoko aripo ndeyekuti muHarare province ndo makatangira nyaya dzacho, ndo makatangira mamwe makakatanwa anova akaunzwa nenyaya yeincorporation muCentral Committee yakuda kwashe Tagwirei. Naizvozvo Harare province iri kutaurwa iyo kuti panapa vatsigiri vebato reZANU-PF kutanga 2026 vanenge vachiwana 1000 United States dollars yekuti vange vachivamba mabhizimusi, vange vachivamba zvakasiyana-siyana zvinogenerata upfumi, zvinogenerata mari yekuti vakwanise kunge vachiraramisa mhuri dzavo. Tinokuchingamidzai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita pano pachano yenyu yatinokupakurirai nawo mururimi rweshona. Heyo nyaya vakawanda pakatenderera nyaya iyi nezuro vakava nemubvunzo wekuti ZANU-PF iri kuwana kupi mari iyi iyo yavari kuti vari kuda kugovera vatsigiri vebato reZANU-PF mudunhu reHarare. Chinangwa ndechekutsvaka sapoti kuna kuda kwashe Tagwirei uyo pari zvino ari kugurumwa kuti azokwikwidzane navachiwenga mugore ra2027 kukongresi yebato reZANU-PF. Bato reZANU-PF rinoita kongresi mushure memakore mashanu apo nyika inenge yava kutarisana nesarudzo, ndipo panosarudzwa nhungamiri dzakasiyana-siyana. Mashoko aya ekuti bato reZANU-PF richazenge richigovera malonze kuvatsigiri varo vemuHarare province akaziviswa naprovincial political komiza webato reZANU-PF Voyage Dambuza, uyo akataura kuti chinangwa ndechekustrengthena, chekusimbaradza mastructures ebato reZANU-PF mudunhu reHarare, apo bato reZANU-PF rakaklaima mamwe masitsi, rakatora mamwe masitsi muguta reHarare musarudzo dzemaby-elections dzakaitwa zvichitevera kudzingwa kwakanga kwaita dzimwe nhengo dzebato reCitizens Coalition for Change, bato raitungamirirwa navaNelson Chamisa, apo Sengezo Chavangu akauya akataura kuti ndiye Secretary General webato iri. Naizvozvo pane dzimwe nhengo dzisisiri nhengo dzebato reZANU-PF, nhengo dzakanga dzasarudzwa neruzhinji kumiririra nharaunda dzakatsaukana dzenyika. Ndo mashoko amhuri yeZimbabwe aripo. Dambuza anoenderera mberi achiti mukuvamba kwegore ra2026 tiri kuita urongwa hwakanangana nekuimpawa vatsigiri vebato reZANU-PF kuburikidza nemari yakasendekwa parutivi inoita iyo 2 million United States dollars, mari yakanangana nekuempawa vatsigiri vebato reZANU-PF maconstituency ose ari muguta reHarare. In 2026 we will roll out an empowerment program that will provide 2 million in loans to our members. Ndo mashoko amhuri yeZimbabwe kubva kuna political komiza webato reZANU-PF weHarare province. Ndo vamwe vakapiwa motokari kusanganisira navamasimire mbwa vamachacha panguva yakatanga kukampeina kuda kwashe Tagwirei kuti ange achiincorporatwa muCentral Committee, zvisinei nemakakatanwa akanyuka
kuda kwashe Tagwirei akazoenderera mberi nekunge ari muCentral Committee zvichitevera kuzopindira kwakaita vaEmmerson Mnangagwa mushure memakakatanwa akanga anyoka. Naizvozvo Dambuza anoenderera mberi kuti 2 million iyi iri kuuya pamusoro peimwe mari yePresidential Constituency Empowerment Fund iyo ichazenge ichigoverwa kuvamiririri venharaunda dzakasiyana muguta reHarare. Mari yakanangana nekuvandudza nharaunda yekuti maMPs vange vachivandudza nzvimbo dzavanotungamirira. Ndo zviripo muri Zimbabwe pasi peurongwa hwakanangana nekukwezva vatsigiri muguta reHarare. Bato reZANU-PF rava nenguva rava nesarudzo dzakati wandei dzaitwa munyika, asi richitadza akana kuwana siti rimwe chete muHarare. Izvo rakazoguma rava kuwana masitsi muHarare nekuda kweconfusion yakakonzereswa naSengezo Chavangu, uyo akadzinga dzimwe nhengo dzeCitizens Coalition for Change achiti dzaguma kuva nhengo dzebato iri. Ndiwo mashoko muri Zimbabwe maringe neurongwa huripo hwakanangana nekusimudzira kuda kwashe Tagwirei. Kuda kwashe Tagwirei anonzi ndiye ari kupurifewa navaEmmerson Mnangagwa kuti azovatsiva kana vachinge vaenda kumudya ndigere. VaMnangagwa vanotarisirwa kuenda kumudya ndigere mugore ra2028, asi vamwe vatsigiri vavo vari kuvavarira chose kuti vaMnangagwa varambe vari pachigaro kusvika mugore ra2030 kuitira kuti kuda kwashe Tagwirei ange achikura munyaya dzezvematongerwo enyika, kuitira kuti kuda kwashe Tagwirei ange achivandudzika. Ndo mashoko muri Zimbabwe. Tinotenda nenguva yenyu yamatora kuva nesu pano paMbire TV. Pari kutaurwa ipo kuti paiswa 2 million mari iri kutarisirwa kunge ichigoverwa kuvatsigiri vebato reZANU-PF, kuri kunzi 1000 United States dollars ichazenge ichiwanikwa nemunhu muguta reHarare kuti ange achivamba mabhizimusi, asi mabhizimusi angavambwa ne1000 ndehapi. Mubvunzowo uri kubvunzwa nevamwe, asi vakawanda vane muono wekuti izvi zviri kuitirwa kutenga sapoti yakuda kwashe Tagwirei kuti ange achizokwikwidzana navachiwenga kana bato reZANU-PF rikange raenda kuCongress ichaitwa mugore ra2027. Mazvita muri Zimbabwe nekuva nesu. Kune vashanya kekutanga musakanganwa kutsigira kuburikidza nekusubscribe kuitira kuti poga poga patinouya nenhau munova vekutanga kuziva zviri kuitika munyika.